can you make me a man amongst other men and marry me? Izvo. Gorero Rakanenchigo, so hi viewers. How are you doing? So you know what, viewers? Unengo chingodayo. Nechingode. No simu zamarombe kubamhurua. I think I should start applying to be a backing vocalist. So ndine energy. Ndinazonzwa kuti chero ndichishanda kuti vanhu veAFM. Why would you invite vanhu vanotamba saizvozvo? Kuri kuti muda kutotreniwawo musare muchitamba saizvozvo. Miswai. Because kuri kuti siyai ivavo vechechi iyoyo vadizvawo vaite ndo zvavakatenderana naMwari wavo. Imimi yekwana kupara iyi chechi yekwana kupara iyi postori iyi yekwana kupara iyi musadzidze madhanzi ayaya. Uri kuvaziva? Yeah. Munhu ane 86 years gone too soon munoiziva here vanhu kana muchinyora ka gone too soon zvoreva kuti munhu akurumidza kufa. I think vanhu vanoda kucelebrate wa life yavo hatichacheme kunge ameno because vakato Willow Edutainment. Oh, serious, that would be worth watching. I'll give you a show. Unoenda muZimbabwe iri kuitwa here? Ndakambona ichi-advertise on social media sometime, I think January or late last year. And it's Kohandis. Hello, beautiful people, our beautiful viewers, our lovely viewers who are always supporting us. Welcome to another banger of an episode. This is the Catch Up Show. We bring you insightful conversations, trending news. My name is Nyenge. I am the Dimple Lady, the Groove Ambassador, the life of the party. It is Saint TV. Do the right thing. Comment, subscribe so that you don't miss any episode. And as usual, as always, I'm always with the one and only, the uncle of the nation, Uncle Sam. Thank you so much. Thank you very much. Nyenge, zuri. Woo, I'm okay. I am in a happy mood. I'm in a happy mood. I'm always in a happy mood, but this time around I'm so happy. I'll talk about it as we proceed with the show. Asakati akuda kuyere. Akada kuya de muchona something but vamwe havachade kudaroka. Aiwa. Anongokuudza obva matogadzira madeni. No, I want him to go down on one knee and pop the crescent. Nyenge tirai jingana. Yes. Will you be Anzi, can you make me a man amongst other men and marry me? Izvo. Gorero Rakanenchigo, so hi viewers. How are you doing? So you know what, viewers? Unengo chingodayo. So as I was saying, you know, like saka Nyenge uri kuti vanhu pavanenge vachiita sekudaro so vanenge vachitoratidzira vamwe wacho vamwe. I think it's just for vibes. But yeah, with time you get used to it. But yeah, man, I would really love to have that diamond ring on my finger and have that diamond popping, you know, from my mouth to God's ears. A wealthy man, a well-pocketed man. Nama achade ina apa nechingotarisa wangu no simu zamarombe kubamhurua. I think I should start applying to be a backing vocalist. How have you been, uncle? Ini nichamwarika zvangu zvanga chifamba zvakanaka though tapinda makuseni urwizwa nyaya yekuzambia tafamba edu zvakanaka totenda Mwari. What do you enjoy most? Okay, let's start with, do you enjoy traveling? A lot. You a do? lot. Why? Okay, ndisanda pindura the why question. Yeah. Ndofara kutravela nei by air or by road or by right in. I love driving. Okay. Yeah, it does not exhaust you. No, kuneta unotoneta ndite. But you know why I like traveling? Mundega muna chinoshamsira. Don't nditaure chokwadi. Why? Because ukapinda mundege pa Robert Mugabe International. Yeah. Unonodzika kwauri kuenda. Uri kuona hapana pauchamira iwewe uchisangana nevanhu but kana tichidriver manje tikati tiri kuda kuenda Kobulawayo tikasvika paNorton
tinombotsvaga fishi dzepanoto totaura nevanhu topinda muchegutu toona zveuchegutu tobva tatora maorenji paimbova nemaorenji chegutu bva vakauraya maorenji kuchi chakaitika in maorenji ndinomazera ari ku no but you are right because I remember ndichienda kuchikoro gweru chaifira kuti maorenji nomazera futi ndichienda kupurazi kweduku mazuve futi kune maorenji yes so muchegutu mheno zvinhu zvakaitika vakauraya maorenji kana arimo asara mashoma tobva tapinda mukadomo handiti mukadomo mune zvemukadoma ndokumba ndonahama dzangu kadoma vashoma anonditi angu vazhinji vanondana rekumba chairo chairo then tobva tanoti mukwekwe patinonoti gweru aionorinzwa rwendo ruri kunaka I think I would love that. Okay, well, you did not ask me. But imi munofarira kutravela because by road also because mune muchisangana nevanhu. Yes. Ndofarira kusangana ma-road trips ndotongomada. Road trips for me, I would I like them. Not that I've gone too many. I like them as long as I've got my juice. I'm sipping on something. I'm listening to my house music. Or even those, R&B, old R&B playlists. Wanna know? I really love that. Yes. So wabvunza kuti why handini? The why kwese ndofunga ndaba ndatoepindura ndichiti pakusangana nevanhu ndosaka ndichifarira futi ma-road trips. Otherwise, you're okay mentally, physically, everything is okay? I'm because okay. You know what, before you answer, sorry to interject, many a times we are asked questions. Hi, how are you doing? Yes. I'm fine. But how are you doing? Like, nyani, how are you doing? So I was not okay. Ndandane time ndisina kuona ka last born kangu. So nasi ndakaona kari kukura. So ndine energy. Ndiri kunatsonzwa kuti chero ndichishanda Daddy! ndine zvandiri kushandira. And I just want to say a big shout out kuna mai vacho. Please, no mentioning of names. No, I won't do that. You know why I'm going to say that? Hakuna chinhu chakaoma sekuchengeta mwana achikura. I've heard a lot of guys vachiti ndinochengeta mwana ndomutumira mari ndodii. Mari haichengete mwana. Mari haichengete mwana. So every man out there anotaura kuti ndiri kutumira mari ndiri kuchengeta mwana. Just know kuti part yauri kuplay just maybe 15%. Yes. That's true. Because ukutumira mari anditya but mwana haana memory of you. Yes. You need to say all those steps achikura achiti daddy achiti zvakufara kudya chimapotatoes wachade apakati. So you need to see all those stages. You need to experience all those stages. Yes. But ukangoti handi kutumira mari ozoda kuzoziva mwana kuda kuroorwa. There is no bond. Panenge pasina bond but So I just want to say big shout out to that lady for taking good care of that child, and she's one person who loves the child so much. I mean, it's her child. She has to love the child. Pane vanhu vane problem yekuti mwana kana baba vachona mwaruko no chingonzi sababa zvino, but that person. Is it still happening? Yeah, but that one she doesn't do that. So you are in a happy mood? No, she's okay. I'm all right. I'm all right. We love that for you. Ndotenda Mwari. And it's all right. So first things first, the last episode that we shot. Yes. Yes. I'm sorry. Pardon my English. Chaka yanengarawa, guys. The last episode that we shot, we spoke about this group of people, or should I say a choir, these dancers in quotes. Takati ndeve ku AFM. They've been trending. They've gone viral on the internet. Many dance moves are which are deemed inappropriate. Yes. So these guys, they are not from AFM. Rather, they are from Victory Power International Church. However, on this particular day, they were invited never AFM. So apologies for that. But from a previous episode, if you did not watch it, please do go and watch it. These guys, they are seeing vachitamba mabeats esungura, mabeats ezimdanzo vachichekesha rumba vachita say. And I was like, I am for the church because they are trying to lure also the amateur K vanogara vachi misunderstand whenever they're being misunderstood. The amateur Ks, they're bringing them to Christ. What's important now is the word. As long as the word is
ini ndinoda kudzokera paipapo. Thank you very much nekujekesa Nyenge kuti vanga vakanga vainvitwa kuAFM. Instead ndiri kudzokera futi kuAFM kuti vanhu veAFM, why would you invite vanhu vanotamba saizvozvo? Kureva munoda kutotreniwawo musare muchitamba saizvozvo. Miss why? Because kureva kuti siyai ivavo vechechi iyoyo vadizvawo vaite ndozvavakatenderana naMwari wavo. Imimi yekwana kupara, iyi chechi yekwana kupara iyi, postori iyi yekwana kupara iyi, musadzidze madhanzi ayayi. Okay, ndoda kukorekta futi. Ndakazoti ndagara vamwe vakuru veFM vakandibata. Vakati ichokwadi zvawakataura zvimwe, but wakazosirira chimwe chokwadi chekuti kwakatanga AFM chaiko chaiko, it was in Gwanda na 1915. Ndo kwakasvikira mamissionaries achitanga kushumira, ndo kwakatanga kutendeutsa. Ichokwadi first building yeAFM yakazonovakirwa paKadoma. I see. Why? Because inhoroondo paiva nemuono zvakare wekuti paKadoma ndo pakaita sepacenter. Saka yaigona kuzoita iyo kungati paconference center. Ivo vaiva nemuono wavakanga vanawo, but mukuono wakanga wakakurisa waitoda rufaro prazi nekuti kanzvimbo kadiki kanga kasingakwani vanhu. No, thank you so much, Uncle, for that. Tichitendawo zvakare vakakubatai vachitsanangurawo izvozvo, and I'm also learning because I had no idea about this. Ini ndiri muYuna akakwana United Methodist Church, but handina kana history yechechi yangu, and so I need to also go deeper in research and know kuti zvakabva kupi. And I'm so glad kuti ndatova neidea kuti AFM yakatanga 1915 kuGwanda kwakaema missionaries muZimbabwe kwakaema missionaries kuGwanda ikazo you see we learn every day, Uncle. We learn every day. I'm sure ndokune inonzi kuGwanda ikoko ndokune inonzi kune Bible College yeAFM inonzi Bread of Life. Bread of Life of course vazhinji vanoziva panapa paTenward apa panonzi pa Living Waters. Living Waters ndo hayo na hombe ndo yakaproducer the likes of ana Prophet Makandiwa. Remember kuti vaMakandiwa vaiva muAFM ka. So ndo kwavakabva timiroro nevamwe vakadaro. That's all right. On a sad note, this is really sad. It is. So we lost the legendary American martial artist and actor Chuck Norris. Uri kuvaziva, right? Cowboy. Vakarwa heti yavo. Oh man, he was such an amazing actor, such an exceptional actor. He was a legend indeed. So he passed away on the 19th of March 2026 at the age of 86. His cause of death is still not clear, but back then around 2017 he suffered from 2 stroke. Saka maybe I think lenyaya dzekuti age nekuti akamborwaro nechekumashure uku zvinhu zvekuti is bound to happen. But however his family described him as a man who had a heart full of love. Many a times I'm someone who watches my soap opera and a villain in the soap, we are no bore. But that's a character. That's not the real person. So as much as he was into these action movies, but no, he was actually a human being who had a heart full of love. He also starred on movies such as Walker, Texas Ranger. That one is the most famous one. The most famous one, right? Especially for Zimbabweans. Right? Yeah. The Way of the Dragon, the Delta Force, the Expandables 2. I don't know these movies, Uncle. But I'm just doing it because it's my job. It's my job. The Expandables 2, and also the latest movie yakazoita star on Engari 2024 inonzi Agent Recon. I have to watch this one and then I'll come back with the feedback. So yeah, man, he's passed on. He lived for 86 years. And he has left a great impact in the film industry. So in chandinofunga ndaona pane umwe akazonyora comment section but vanhu munoita sei kwanzi gone too soon.
Yeah. munhu ane 86 years gone too soon munoiziva here vanhu kana muchinyora ka gone too soon zvoreva kuti munhu akurumidza kufa. Vanhu vakaita sana Chuck Norris vafa vave kuma over 80 I think vanhu vanoda kucelebrate life yavo hatichachemese kunge hameno because akatorarama ka his life to the fullest. Or maybe it's gone too soon. Kuneo vanangari closer. Maybe they still wanted him, on earth for a longer time. I understand. I think my dad passed on very somewhere koko kuma 80 something. Anditi. Pane pamwe pekuti tanga tichiri kuvada. But time yaMwari nguva kanawo yakwana plus tichitasawo kuti upenyu akarera vana vese obvious vakaenda kuchikoro. Yeah. Akaita mamovie atirasara nawo mamwe atiri kuda kutozoona. And he left a legacy. Yes. He left a legacy, and I'm sure he also inspired several actors in the film industry. But are you a TV person? Do you watch TV? Ndakapesa kuona TV kakare. Ndatova nenguva. You don't have the time. Handina time. I think ndatova nekuma 4 years since nakuona TV. What? I can't do without TV. No, ndiri kuti kutogara mupaini ndotobatidza ndotodaiwo. Inenge ichionekwa zvayo mumbani wasikana ka. Ndodya sadza rangu totaura nyaya ndonorara. Wow. Not kuti ndine nchitoona kuti zvizvi kuitika. Kuti maprograms ari kuitika. I think, people are different. So what do you prefer, radio? Shama social media yatiuraya. Social media yatiuraya. Ndotoriwo netumaprograms twangu twandinotodi twandinoona pa social media. Nemaplatforms andotoona ekutoti ndikatomataura. Let's give them a shout out though. I think we can do it. We can do it. Pano maziri uzotaura nezvo. Asingataurike. Ayo. Handitoda kutaura because vanozorebesa muswe. Light blue. Navy blue. Ayo chiko. Blue. No, not in Mwezi we blue. Ayo kwete izvo. Aiko kwandiko. Oh my, I do watch TV. I love watching TV. Actually, this is the irony of it. I'm a radio presenter, right? Yes. At the same time, I actually prefer watching TV than listening to the radio. Usadaro. I'm telling you. Yeah, but indinoterra radio. Ini ndoterra radio. Yes, you do listen. And kana wakambozviona ka ndine maprograms mamwe alright paradio pane maprograms mamwe anenge ane traffic so kuti mamwe anenge asina traffic state ndinokomenta ndinotosenda handidarike 2 days unotonzwa pachitonzi anko sei ndivati vati chakati ndatocontribute. And we appreciate the support that you give us because sometimes you are there you're all alone in that studio and you're talking sometimes the very first days it felt like ndikutaura ndege kunge dzataika wozandikunzwa kuti chichi vana kuzvinzwa here. Then you say messages on WhatsApp. We appreciate that. But azvireve kuti when you don't see messages people are not listening. They are listening. Maybe somebody's driving. They don't have the time to comment. So I'm a TV person actually. As much as I'm a radio presenter, I'm also a TV person and I love watching action movies. I enjoy them. I enjoy them. Vana Jason Statham, vana Sylvester Stallone, oh man. But anyway, let's move. Mira ningotaurawo hangu watisingavidze zuva asina kuona. Willow Edutainment. Oh. Akazonakidza pakuzoda kukecha madhamu wake. Akabatwa asingachaona kuti ndimadhamu wake akatovaverengera mari dhatova ndakanakirwa ndikati vakomana kana muchibatwa ka somuzimbabwe zvamaimhanya aisa angoseindi ndinofollowa Willow zvekudaro and then kune kanonzi yawa skits kekunigeria. I watch them every Friday. Wow. Every. That's how you also refresh and yes your me time. Yes. Netumwewo twatinechizoona ndinozofarira kuona pane this other guy anonzi Drew Brinsky. From America. That guy akatravela nyika dzese pasi rese akutodzokorodza. So he's another content creator wandofarira. Why ndichimufarira futi zvinhu zvake zvinooneka kuti
hazvina exaggeration, anongotora sezvazviri. As is. Yes. Authenticity. Yes. Authenticity. Today my English is running away. I don't know. My English bundles and now my recharge, but it's authenticity. Yes. You need to be authentic. Yes. And if there's one thing that's hard on this planet Earth, is being yourself. Zvakaomezvo. It's being yourself. It's the hardest to be yourself. And well, this is not about me. We're talking about 20 so I was about to get into something else. Anyway, let's talk about the reason why I am so happy, the reason behind this smile. So Big Brother Mzansi, I'm a fan of Big Brother. Since we're still talking about, TV, screen time, I'm a fan of Big Brother Mzansi. This is a reality show whereby we have housemates that come into the house, 23 housemates. They are competing for 2 million rands, uncle. Yay. 2 million rands. Mama, you don't go outside. You don't have your phone, your TV, your radio. There's nothing. It's you, mama. You amongst other housemates, other people, right? You play games, you do this and that, but a lot happens there because you're quarantine sort of. Camera all over, except my bathrooms but everywhere. Some they get in where they are seeking love, maybe and you find love, you don't find love, but a question now, you like someone but someone else likes. It's a lot. So this show, it commenced on the 11th of January 2026, and yes, it ended on the 22nd of March. It was on a Sunday. And Agafara, because one of my favorites that I was really rooting for, Anons Liema, Lilies, we are here, Team Lilies. Aka win 2 million rands. Hey. And the other lady that was, well, the runner-up, Anga Nisa Tandega. Anga Nisa, but yes, Aita stand for herself, stand her ground. But the way she then articulated herself, she was so rude. And yes, unema fixka, but matora unomaiti, matora waka finyama, waka nyenama, waka tati, I don't give a what, I don't give an F about anyone, then becomes a problem. So that's what happened. And shout out to all the guys, all people, everybody, all body that voted for Liema Pans. I love that. That's why I'm so happy, because at least that I was rooting for. Yes, if you check out my socials, I was recording a video. I was recording whilst they were live, and that part, I screamed the scrum to the screamiest, and I can scream. I had so much fun. And I was thinking, I even asked my followers, my fans, let me say my supporters on Facebook, and they got, if I'm to enter for Big Brother Zimbabwe, would you guys vote for me? I'm like, one thing for sure, if I get the opportunity, I'll give you a show. Serious? That would be worth watching. I'll give you a show. And Zimbabwe iri kuitwa here? Ndakambona ichi-advertise on social media sometime, I think January or late last year. And it's Ko kana yechiitwa inewe koko totombovhara panapa for manzi mangani? It's really ma 2 months nema weeks. Monotivhotera naNyenge. Ini ndakambona Big Brother, but ndakaona Nigeria. Okay, you liked it? Kare. I think that was pandakapesa kona Big Brother Nigeria. That was 2016-17, around there. Nigeria, was it there at that was time? It Nigeria or Africa? Africa, yes, it was Africa. Yeah, it was Africa. South Africa. South Africa. Yes, it should be South Africa. Yeah, it was 2017. Yeah, thereabouts. But ndasingaona chiri kutoita ndisanatsoziva izvi zvizere ndaingomanikidzwa yaplayo, but ndaitoona kuti chine chinonakidza. I think kana munhu uri munhu wema-reality shows and reality shows and you really enjoy them, then it's fine. But anyway, moving right along. Woo! All right. I have a question for you, uncle. If your partner, you're in a relationship with somebody else, right? Whether marriage kana chitwa courtship, munhu wenyu akachita, would you forgive them? Zvimwe zvese tinoregerera Nyenge, but munhu achita hapana kuregerera. Because uri kuona chii chinonetsa ka, ndinoenda kungoona munhu achita naye, pese pandomutarisa soka. Nyaya yemasota izi indotombofunga kuti zvine zvoto zvechokwadi. Ndinoenda kutongoona munhu uya. Zvafanana nekuti
there's nothing wrong about dating. I've heard some other guys vachiti inini ndikadheta munhu ane mwana wake ndikangotarisa mwana wayo anobva ndatoona baba wake yo saka mufesi yaitotaura achitoti ndichiti hazvina basa wakumasakaita akwanisodheta munhu ane mwana bcause zvotondikanya. I think it's all about mindset. Asi zvinonzi murume akachita vakadzi regererai, asi mudzimai akachita it becomes a problem. Mubhaibheri chaimo ndo zvaitika. Ndiani akachita mubhaibheri? Pane mukadzi uyoyo aida kutapwa nemabwe akanzi abatwa achifeva. But murume wacho hamuna record yake kana kuti munhu apfeva maybe it was not recorded. Listen, pakabatwa mukadzi murume haana kana kutaurwa nezvake, mukadzi ndiye akanzi abata achipomba achipfeva. You understand? So kupfeva kwemukadzi vakadzi ngavanzwisise kuti vakasiyana nevarume. Listen, rega ndikuudzeka, vakadzi kusiyana kwamakaita nesu, you are more precious than men. Saka iwewo semukadzi hatitarisire kuti unge uri unoti pano washama, pano wabvisa, pano wabvisa. Saka iwewo murume apo wapfekera, apo wapfekera, apo wapfekera. It's not a problem. Inzwa. Mubhaibheri chamo chanoona kutoti why are we referencing the Bible? ndo standard. Ukada kucheka zvinhu zvizhinji zvatinoita standard iBible. Alright, saka King Solomon vakadzi vakawanda. Saka tutabarika boss King Solomon vakaita. Inzwa Nyenge kwakuwirirana kwenyu. Pane vamwe vakadzi vanototi aini murume akada kuita akada kuita umwe mukadzi ana problem nazvo. Anyway, pane nyaya yangu apa. We've got Malongende movement. All right. That is Maloti and Ulengende. These two are artists. Vakatanga last year, and they've been really making waves on the socials, right, on the internet. Saka nezuro. I'm scrolling on social media. Ndikona pa TikTok. Apparently, pane rume kuti Ulengende aita affair, right? Aita affair. He then confirmed the affair. All right. Excuse me. Him saying, yes, I had an affair, but it was just a once-off thing. This was in a live video that he did with Maloti beside him, and the lady arikunzi akaita naye affair wachona akaedwa pa live. Akatinga aripo. Akati ari pa live. These two were in the same space. Akaedwa pa live. Akati yes. I had an affair with you, but azvireveka kuti wabva. This lady is now claiming that she's pregnant for Ulungende. Futi. Yes, and so Maloti is standing by her man. She's saying, muna undinomuregera boss ndinomuda. Saka Maloti ndiye umwe wevakadzi vashoma vatinavo vakadzi chaivo muZimbabwe. Vanoregerera. Inzwaka vanotonzwisisa kuti iwe murume wese murume unomupedza uri one. Wona Nyenge. Wona zvinokuratidza kuti varume varume vanotenderwa kuita vakadzi vakawanda. Zvinokuratidza makreatero atakaita. Izvezvi semudzimai une kwa unoenda kunguva anditi saka unofunga kuti anosara achiita sei? You survive. It's just a week. Or 4 days. Atitogone isusu chakatoita kuti distance tigare tiri ready from 1 to 31 kana kuchizoya 32 atiende kunguva ipapo patatongwana ndakabata mic aiwa Nyenge musada kurambidza ndakabata mic munobata mic tinogara tiri ready anditi urona ndosa uchinzi pane varare rinoti kuproducer anditi we are producers. You know what? Every day. No, I think it's just do you know what nini kubva musi wa1 kusvika musi wa31 ndikapiwa musikana ndinomumitisa every day kusvika musi wa30. No man. No, I think you just akwete nini sorry rega ndigadzire papo kwete nini kwete nini munurume akapiwa mukadzi every day anomitisa. Aiwa no. Ini nangu this is according to me, my views and it's come. You can date. That's why you're dating. Ugo not we are not here. We are it. But once we say we are one now, tapang which is tabatanyama imwechete and it's come. You don't have to now go kumbapanze. Yo nembiri na Ulengende dot angomira na Maloti. Vangani ko vanembiri asi vari pamunhu wani. Aiwa makazone. Vari pamunhu wani. Vabatwe chete. Aiwa no. I don't think no inangu ndana antaura mazito ndana anomira pamunhu wani. I don't support cheating. Inini cheating is actually one of my deal breakers.
in Aiwa, relationships. aiwa, ona. Once you cheat on me, hamba. Manje unosara gadzira wako wedhaka umba wako Wemuzogungula. wemawaya umba wako wemawaya Ndozvakuda kutoitika. Rega unoumba nditoumba. mazuva ano kwanaka Ndotora dhaga, kune midhori ndoumba. iri kugadzirwa Oh yeah, zve-AI, zvemarobot, what. woita chimunhu chako chinei chiri chako wegaka chichitsoma iwewe izvozvo ngatokushanya kwata kuti uyu munhurume No, but I want. I don't want a robot. personalizer I want indoda. Ndinenge ndichiti but iwe hybrid. utenderwe kuchita semukadzi mukadzi haufani kana uchita unenge usafunga kuti wafikisa ngatingoti muchidimbu wazvirerutsa ngatiti muchidimbu what men can do women can also do. That's where you are getting this it is all. The catch-up show on Saint TV as we wrap up Uncle baba vesadza takwati Mr. Sadza Yes, Mr. Sadza pana vanhu vakauya online offering help because vakaonekwa vachibika sadza mustreet vakabviswapo vakaofa zvakasiyana siyana. Then there was a funeral that took place unfortunately kunonzi kuchinhoi aniswa pakazobuda mavideo zvinzi baba vesadza vasungwa nekuti vawanikidzwa vane foni vaba foni. People now saying, no, guys, there is nothing like that. It doesn't make sense. Kuti munhu apiwa mari dzakasiyana siyana. Also, akatodzosa $100 kuna Bruno also. Over phone, as you make sense. So far, that's what I know. Nothing has been revealed also. Kutanzi, was it... So baba vesadza inini alright handichada kunzwa kuti zvii zvakaitika. Baba vesadza ndakatongotora side ravo. Because hakuna chinhu chakadaro chekuti nyengewo waunganzirwa over 5,000 USD woba foni less than $100. Unoziva here kuti kuba it's a hassle rimwe rekutoti kunonetsa unless kana wakatozvara utori neshavi reumbavha. Yes, nyange ukapiwa zvakawanda unenge uchida kungoita zvimwe zvekutora. But in this case baba vesadza ini indakatonyora papage ndikatoti imhepo vane mhepo yeshaisano iri kuvatsoma yekuti zvakanaka zvichida kuitika vanofanira kungowana because iye akatombowaposta pafirst pekutotanga at the first place aida kuvanyadzisa of which no come on kana iri mhepo sori havo kana kuri kunzwa maybe vakafremwawo zvinhu zvinoitika munhu anofremwa but anyway we're just happy ndakazona what's the name Royal Mint akanomira navo vakatobuditswa saka we just come with since it's a developing story we don't know kuti zvakazofamba sei we'll come with an update kana tazonzwa zvakafamba sei. I had fun uncle. Did you have fun on this episode? Apa panenge pashandwa zvakanyanyisa so chimwe chinhu usati wavhara Nyenge ndoda kukutendai thank you very much nekuona the catch up show. We really appreciate makasununguka kunyora comment section pamuri kuda kuti tigadzirise nekuti show inoyi haisi yaNyenge haisi yaUncle Saint haisi yeSaint TV crew ishow yenyu imimi so takutokumbirawo kuti tinyorerei pamunoda kuti tigadzirise number 1. Number 2, let's share this video pa YouTube moshare nevamwe mokomenta molaika basa richienda mberi. Yes, that's very true. Kungotutsira pamataura uncle, spreading love to everyone. Kindness is the way to go. It doesn't hurt to be kind to someone. We appreciate your support and just do the right thing and subscribe on that button. Subscribe, comment. Your feedback is much appreciated. Mukangoisa mune nzira dzakanaka muzoti atake kamuchituka. But we do appreciate you. Do follow me at on social media that is at Nyenge The Dimple Lady. And do share the video, please. We can't wait to hear your feedback and your comments and everything else. Thank you so much for watching. This was the Catch Up Show here on Saint TV. From the Groove Ambassador, The Dimple Lady. We're out, baby. Next time. Much love.